mwana mudiki mazona zvandinoda unenge watanga kutonga sabhuku. Kana sabhuku achikwira dare achikwirira munhu akarodza mwana taakutonga nyika yakuita sei yakunaka. Wokowe masabhuku mapini ndichatora. Taurai sabhuku pamusoro mambo unokurukota ese ichokwadi nyaya ndakasangana nayo. Village ranga akati kurei ini ndiri ku village 1 iri village 2. Saka nguwa ndakaenda kuona munhu aihwara ndakabva ndasangana nayo akati waindibatsire nyaya iyi ndikati anyway handingagoni kuramba. Ndasvika uyo pai wanguva atova panyaya ndasvika bva ndaigamuchira ndasvika bva ndabvunza mubvunzo amai bva ndatanga kusvika ndakasvika kuna mukadzi amai mwana wenyu ana makore mangani ndakaona wakabata mwana kunge ano nearly 2 years. Vandadzoka futi vandati plus 9 months domimba plus 2 vandati 3 years. Ndichida kucheka kuti wagara nguva rekaide basa iri murume wavo. Saka bva ndabvunza futi ndikati amai mimi makarohwa here? Kazi hungu ndakarohwa nechirora chisi ndakapedza. Ndikati ho ndikati vandabvunza futi vandati amai nyaya yamuri kupomewa kuti makabatwa nechikomba munoiziva here? nyaya yasiyana kaka. Aiwa ndiyoyo. Ndiye imwe chete. Ndikutora masvikira ndikaita ndibvunza nyaya iyi. Vandasvika kwandikati amai nyaya yamuri kupomewa yokuti makabatwa nechikomba munoiziva here? Hawana kukakawadza. Wakati hungu ndinoiziva. Ndikati ho vandachinja vandada futi pane akabatwa kuti ndechikomba. Vandati iwe mukomana uri kuzwi nyaya yako makabatwa nemukadzi womunhu unoiziva here? Kazi hungu ndoiziva. Hawana kukakawadza. Vandaenda futi vandakochinja kumuridzo mukadzi ndikati wainzwa nyaya yako iyi uri kuti uchii nayo ndinokutendawo nokusarwisa kwakaita because pana mwari kutonga wega nyaya kana wasangana nezvikomba. Saka iwewe wakaita zvakanaka kusarwisa wakada kutongewa nyaya yako uri kuti chii nyaya yako yabuda pachena kanzoda 800. Ndikati nyaya yabuda pachena vandauridza wenga wakagarira nyaya tawakomana nyaya mainzwa yabuda pachena iyi imimi chiitai kuti iende musuwo chipiri. Ndikati chiitai nyaya yenyu kuti iende kwamambo kwangu ndinoshanda nomupurisa tochipa ndikamuti chiitai kuti chitatu chingenge chipiri chitatu itai kuti mufone kwa tochipa uye nyaya yaita kudei iende mberi nyaya yabuda pachena maminitsi manyura ayo ndanyura ndikati ini ndapedza nyaya ini ndakaenda kwangu. Saka mangwana itai kuti chitatu nyaya inge yaenda kwamambo. Saka nguva yandikaenda kwamambo akazoti kuseni kwacho. Alright, amfamu ndafara chinhu 1 nyaya iti ndanchiziya ndaida kuti mubatwe nhasi tikubvisire pini munhu kasi ndechekuti makaita basa renyu. Chekutanga isino nyaya yatakanga taendera nyaya yatakanga taendera vanhu wei ndeyekuti pakabatwa chikomba vanhu vakachajana mombe patakanga iri tsiki yasabhuku yekuti vabate munhu chikomba chibvume. Kasi pamusoro penyaya iyi takazoona kuti baba vakanga varodza mwana ari under age. Saka baba ndivava ka mwana wenyu akanga nemakore mangani paakarodzwa. Tinoda kungopedza nyaya ichifamba nhasi tiri kutsika nokunamura handiti mwana wenyu pamukamurodza anga nemakore mangani? Pamusoro edani mwana pakaningina paakaenda kumukomana anga ne 16 years. Makabva mambomuteerera? Pamusoro edani zvadaro mwana wangu inini pandakamubata nemukomana wake ndakasumuka ndibva ndaenda kupolisi. Ndasvika kupolisi ndibva ndanzi enda kusocial welfare ndibva ndaenda ikoko kusocial welfare ndibva ati endai kumba tiri kutera havana kwanisa kutera. Papera 6 days pokauya anoshanda futi nezvesocial welfare anoitwa zinzombe ndibva auya pamba ndibva ati ndauya kuti tizobata mukomana tomwana sei ndati mukomana ariko kumba kwake asi nyaya iripo ndeyekuti mukomana mwana wangu weantiwa nepamuviri imi ukamuchibata chibve mavabata vese nekuti uya ndikwanise kuti muchengete neutano. Saka sinzombe akabva asumuka ndibva vaenda hapana akazombodzoka vanongo ndibva angoramba ariko kusvika uparisi. Alright, baba havana kurodzera vakarodza nekuti vakaramba kutora mwana akanga aiswa pamiri vaifanwa kuteera maofisi akaranda age nenhau yekuti ruzivo hatina but ignorance has no defense. Saka ndinongokubata nemhosva baba vaisirei mombe dzavo mbiri dzokurodza mwana asati asvika zera. Pese apa mamuri kupi kuno ndokudare kwamambo kana mama kanga muchita mambo bushu pamwe havagona kutonga maisumuka kamaenda kwamusana nokuti ndino administrator amusana no administrator tese tiri munyika mumwe chete handizvozve.
samise mombe dzake mbiri apa hapana kudzoka kumashure muise musi wa16 toda kudziona dzichitekaira ndokuti titongeka munozoziva sei kuti chakaipa mune chichemo here pamusoro eda chichemo ndina echei ini pandakaenda kusocial welfare aiwa tadzoka kumashure nyaya yako social welfare haina kupindira kasi CCW yakauya zvidzombe iwe hauna kuda kutora mwana nokuti iwe wairemerwa nemwana wako nekuti akanganiswa vana makakura muchigona here zvese unana baba wenyu vana vanotadza nokuti ndosakachidze mwana ndizvozvo here wakabva mukudza kuita munhu muhombe ndaibvunza kuti achema kuti mombe mbiri dzawandisa ani ndizvozvo ndaimusora sezvo chichema katinzwa ende unosiyana mombe mbiri hauna kuchema kwasingacheme mwana asingachema mfira mubereko ende unosaina miisire mombe imwe chete 350 wati ndechei haukwanisa kuwana unozowana rini ando kwachika pfuma saka wakagonei mwana ananda ichi chawakagona chii chawagona jeri rekunokuiria chakagona chii hauna ishungu ndozvinzwisa pandinoda kuti vamwe vadzidze papauri nokuti ndikaona rombe ndotora mwana wangu ndoti hoona kuona uya ari kurutsara apa akadhakwa akarwa nemusombo izvi hazviitwe vanhu vanobva adzidza kubva papi ndo chiitiko chaitika kuti mwana wangu adzidze saka ndakudzidzisa vamwe pamusoro pako iwe chimuisire mombe imwe chete usazozviita futi wazvinzwa cheinauyisa mombe imwe chete ndokupa kuti unoibhadhira after 2 months asi ignorance haina defense ndapedza kamufamba okay mama maita basa munhu wamwari ndokuita basa nemwoyo wako sazofanana nemamwe masapo vachakuvengai kuti muri kufukunura zvakudhara kasi zvinobasa kuti village rirarame